muri Zimbabwe kusangana kwatiri kuita zvakare muchirongwa chirongwa apo tinotenderera nenyika yeZimbabwe tichitsvaga vanobatsira, tichitsvaga vanopedza madambudziko akasiyana-siyana. Hongu munoona dzimwe nguva tinokuunzirai maprofita, dzimwe nguva tinokuunzirai n'anga, dzimwe nguva zvakare tichikuunzirai masvikiro. Asi nhasi ndauya nagogo. Gogo havasvikirwi, gogo havasi n'anga, havasi muprofita, asi vanobatsira zvakare. Pane vazhinji vaigara vachindinetsa vachingoti nhai bhudhi, murume wangu akatiza, ndomudzosa sei mumba. Ndo nhau yaita kuti tinyanya kuuya pano pazuva ranhasi. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese ndinotarisiro yekuti support yenyu munotipa tinoiona, asi kuna vasati vatipa, vasati vasubscribe, musakanganwe kubaya iro button riri kubuda pasi pangu mobva mangodzvanya subscribe. Zita rangu ndinonzi Fridays Musafari. Kusha kwangu ndobva muDarwen kumbura. Inini handisi svikiro, handisi muprofita, asi pamishonga zvangu ndinoziva, ndinorapa, kudetseredza vanonetsekana mudzimba, kubva kuvakadzi, kubva kuvarume, kubatanidza kuti vanhu vachengete dzimba dzavo. Tichiendawo pari pekurwara, ndinorapawo kudetsera vanhu zvirwere zvemudumbu, zvekenza neyemuchibereko kana inoita chironda, ndinodetsera. Tichiendawo pane zvimwe zvirwere zviri kungonyuka, zvirwere zvemakondofuravhu zvinoendawo kana kuvakadzi kana kuvarume, ndinopa mushonga zvichipera. Kana vanobuda chimusana chinonzi chimuchembera zviri kuya mazano zviri kukanganisa vanhu, ndinochirapa, ndinokupawo kupfeka. Charamba kupfeka chiramba chichibuda, ndochikakanyora, ndoisa mushongawo chinobva chapararira mukati. Ndiwo maitiro ndinoita. Tichiendawo pane zvirwere zvanenge zvemadhiropo zviri kungokanganisawo futi, dhiropo yagara chizipa nechekare, ndinorapa. Kana akatotunha kubuda maurwa, kana achitobuda blood, kana achitadza kuita weight, ndinomupa. Achibva avhurika machubhu ache atanga kutoita weight, ndinomupa guchu neimwe yekungomwa, zvinobva zvatoperawo. Kana dziri mhepowo dzokuti munhu angokandirwa dzimwe mhepo dzokungoti aramba achidonda pfari, ndinorapa dzichipera. Dziri mhepo dzokungoti mhepo dzinongoitikawo pamunhu, kana dzichiuyawo dzinonga dzichida kurapika, ndinotodzirapa dzichidzinga dzichipera. Ndo zvimwe zvinotokwanisa kuitawo, handingakwanisi kutaurawo zvese. Ndo zvimwe zvinhu zvinotokwanisa kutoita ndichibetseredza. Ndine urombo mhuri yeZimbabwe kukukanganisai chirongwa icho chamuri kuona. Chirongwa icho ndinovimba chichange chichikubatsirai zvikuru. Ini Andrew Neshamba ndakamira veDrumas Media. Tichiendera mberi tichikupai zvirongwa zvinofadza, vangave vanhu vanobatsira, tichitaurisa n'anga, tichitarisa maprofita, tichitarisa masvikiro, chero uyo wese anenge achibatsira. Kana iwo uchibatsirawo zvakare, tibate tigoona kuti tingaita sei tisangane newe. Veruzhinji vange vachiziva kuti ndizvo zvaunoita, asi mbavha nemachancers no. Programu ino hatisi kupromota vanoita zvoumbavha vachibira vanhu, kwete. Isusu tisati takutora zvakare tinoedza nepese patinogona kukuvheta kuti tione kuti zvechokwadi unobatsira here kana kuti kwete. Manumbers evanhu ivavo vanobatsira, mukangondibata chete panhamba dziri padivi pangu, ndinokwanisa kunge tichikupai nhamba idzodzo, asi tinobhadharisa marands 110 rands, US $5, then 140 bond eco cash, naika even net cash tinotambira zvakare. Mari iyi ndiyo yeye inotibatsira kuti tinge tichiwana fuel yekuenda uku kwese kwakasiyana-siyana, tichinotsvaga vanhu ivava vanobatsira kuti iwewo uri in the comfort of your home ukwanise kuziva kuti dambudziko rauinaro iri pane mumwe munhu anokwanisa kunge achitorigadzirisa. Chimwe chezve chinhu chandokukurudzirai hama dzodikanwa inyaya yekusubscribe. Tikatarisa mavideos edu ari kuonekwa zvikuru,
40,000, 50,000, 500,000 but toenda masubscribers unowana paine 16,000. chikonzero chii? manetsikana here nongodzika pasi pangu apo mongodzvanya subscribe button chete kuitira tirambe tichikupai mutakunanzva, tirambe tichikupai zvinofadza izvo zvamunokwanisa kuwana muri in the comfort of your home. Drumas Media tiri kuramba tichita take you to another level. Takuprovide transport kana uchinge uchida kuenda kungave kuMozambique, kungave chero kwaunenge waona kuna sekuru kana kuti madzibaba vanobatsira muri muno muZimbabwe kana kuti pedo neZimbabwe, tinokwanisa kunge tichikupa transport zvakare yekuenda newe ikoko, kunyanya kuMozambique, South Africa kwete tinozotorwa mota. Saka tinoda imo muno mukuri safe kunge tichita basa redu irori. Saka takupa transport zvakare yekuenda nemi kwamunenge muchida. Usingagari muHarare, uchigara kwaMutare, uchigara Bulawayo, Masvingo, kunze kweHarare, usina zvakare accommodation muHarare, takupa zvakare accommodation. Kungotibata nguva iripo tokuudza kuti hongu uya musi wakati tokupa accommodation yako. Maretsi edu very reasonable, ari pasi pema lodges kana mahotels edu ari favorable, unokwanisa kurarama a home away from home. So Drumas Media taking you to another level. Don't forget to subscribe. Todzokera pekutanga mataura nhau yemudzimba. Kana muchiti mudzimba kune vamwe vakandibata vazukuru venyu vari kunana America uko vachiti ani murume wangu akaenda kare kare ndoda kuti adzoke. Zvinoitika here izvozvo? Vanoshedzwa nomupa mushonga. Dai achiti munhu mona ndotanga kukupai kuti endai munomupa modai, mukamupa wodai toona kuti titepa munhu anoshedzwa. Handiti vanotitiza mukadzi kauko, atizwa mukadzi iyeyo kana vanga atoita mhuri vese vese. Chii chikonzero kuti atize mukadzi? Panonga pane mhepo iri paani, mhepo inoda kubviswa. Toti one anogona kuita mhepo yenjuzi, one angaita mhepo dzedzinza dziba dzidi murume mumba, iye wachigona kugadziriswa manje tomugeza todzinga mhepo iyeyi. Kana kuti ida kugadziswa kuti igare pane munhu tichigadzisa toipeta yogara panzvimbo. Munhu yada kuti agare newe tsvimbo kweiwe kana uyu watadza kuwana ndi munhu waanogara naye unochengetwa nani akagara ari ega. Imwe inobva ati kana ini njuzi nobva ati ndinochengeta ndinomupa mapati, tabvumirana tochiona kuti tatangira ita apa manzi kumurapa. Handiti aiwa pane mweya mumwe anogona kuomberwa kuti urimwe mukadzi wechikwamba haakone kuwana imba, mumwe anogona kuita mweya wezimbuya haakone kuwana imba. Mweya wezimbuya unosuludzwa, mweya wechikwamba unogona kuomberwa kuti ibva pamunhu akakutora iwe kuti uomberere apa chidzoka unogara pane iye chisiya munhu uyu kutomutambudza hasi yadi kutora. Chimwe chinogona kutogona kukuwadza inini uri kundidzinga pane munhu wangu sei, yatori dambudziko. Saka kana kuri kutizana pasina chimwe chinhu anogadzisika tomupa mushonga kuti enda noita izvi. Toona apo inini seingi zvangu ndinogona protestwa kuti munhu wapa mushonga uyu pane mhepo iri paari, wamupa mushonga, mushonga uyu anogamwa nemhepo iye haugona kumushandira. Devo tangu waita izvi handiti kutangira ipapo ndibetsera munhu anodzoka. Munhu kana ndati ina makore yakati asini kana atoona imwe imbe yawana uko anodhonzwa munhu wouya panzvimbo ichikutanga. Kuti shuwa kudzimba zvinotadzika kubatikana nezvakasiyana siyana. Pane vamwe vanotiwo murume ari kunyanya haasi kugara mumba, kana mukadzi wake, kana mukadzi haasi kugarawo futi mumba, ari kuda kuona stereko achienda kumaraini uko, asi murume ainaye. Kana kuti mukadzi achienda uko murume ainaye, kana kuti murume achienda uko mukadzi ainaye, zvoitwa sei? Munopagona here ipapo? Achibuda uyu togadzira mukadzi wacho chinamira kacho wabuda kugadzira chinamira kuti agare mumba, togadzira mukadzi wacho oza kusikura kubatanidza kako toti ita izvi. Ini ndotora mushonga undofanira kudya nekuti atifanire mushonga wekuti munhu ndini ndetienda nobikira murume wako ndirega kudya zviri kuvhiringa vanhu. Ndotora mushonga uyu unodai unobikisa chakati ndotora pandodya. Kana kuri kufanira utange kuona nani muridzi chena unodai
ungazokangamwa ungazovhiringa nyora handitika uchienda ungadzisa murume wake. Ko rainda panzwa ipapo ko pane pekuti futi vanhu vanenge vakadyiswa ndinorusisa munozvikwanisa kurusisa asi pane here zvinoratidza kuti uyu munhu akadyiswa unoona nei uyu munhu akadyiswa unotoona pfungwa dzacho kuti pfungwa dzemunhu uyu kana kutirimuka kana akaudziwa nehama yake kuti iwe zviri kuitika izvi uri kuzvoonawo zvakati anoteerera ari ipapo akangosumuka ipapo zvapera zvosarira ipapo atoenda zvachose ndofukatidza akatofukatidzwa akadyiswa hapana chaanotoitira kudyiswa kawo woreti mondiudza imimi ndati ndazvinzwa remangwana muchada kundibvunza musi wandakakuudza wakazviteerera here zvandakakuudza ndodada kutoti kosei usiri kuwana kuchinja chii chiri kuitika kureva kuti kushandiswa kari kuti akatodyiswa pfungwa dzacho hadzisi atofunga kana kuti baba angu andiudza hanzvadzi wangu andiudza handiteereri. Murume anodyisa mukadzi futi mukadzi akidyisa murume futi zvoda kupenengutswa kuti munhu apengenuke. It's either way murume ndogona kutodyisa mukadzi wangu futi ko zvakaipei kana ndadyisa mukadzi wangu hazvina kuipa hazvina kuipa chengetedza imba yangu handiti kana usingazoendepo unongotambwa yese toko ipapo ndopandaunzwisa zvakare kana ndiri kuda kuti inini ndidyise mukadzi wangu munondikwanisa kundibatsira here unibatsirwa ende munomudyisa ndokuudzai zvinhu zvenyu zvomunoda kuti muite izvi itai so tsoka yenyu ruoko rwenyu rustop hembe yenyu imimi neyangu tabatanidza moenda kunodyisa kana mukada kubatanidza nemhuri yenyu vana venyu kuti vasakangamwani kuti imi uchafa vana vai varege vatsvagane kuti mumwe wedu pano hapana ari kupi ndinobatanidza hembe uyu tishinda akona kuti chii uyu ndopisa ndosanganisa nemushonga vodya vabatana mhuri yavo havafani kushayana ndimukadzi mataura imwe nhau zvakare ipapapa yamabva madena kune vamwe zvavanondibata vachiti inini ndakaita munyama chaiwo mukuru wekuti vana vangu vese hapana anonditeerera mumwe nemumwe anenge achitoita zvake ukada kutomutsiura anotokurova ukada kumutsiura kuripotera kumapurisa vanodambudziko rero ndo vari kunyanya kunze kwenyika uko kwokuti kuno kuti unobata chamutorova uko ukarova watosungwa poitwa sei naigogo munozvigona here izvozvo iye ndiani mhepo iri pari isiri kuda kutarisana nevana vake nyama iyoyo dambudziko guru katitorai handire kuti ndinonyatsa kuzvigona because ndikati handina va5 vandakashandira pavanhuwo ndakashandira 1 akabvaona mipira 2 wanga ari paseke achichitozotanogara kupi 3 ndakamushandira kuhurumba ndakatenda kuna kamushandira vakati zvinhu zvedu zvatazvakanaka ivo ndataura risava handina kuti va5 ndati 4 vandakashandirawo amekuti zvakabatana navo namwari wavo nemidzimu yavo zvikabva zvashandirana ndikavashandika ndikavagezesa ndikatora mhepo yanga iri pari iyoyo akabva dini ndamushandira kubva zvakamukawo aiwa handina kunzwa dambudziko akati tirira iti ndo maitira ndati 4 handikati 5 ndanyepa ndasaridzira basa apo kachida kushandika pane mhepo inenge yakaturikwa pari yekuti asemwe nevana mumwe unoteswa chikwambo chekuti vana vake vakuseme vadesiswa hama ipapo yekusemwa nevana ko vamwe dzimba dzaramba kumira havasi kuroorwa gogo munhu anouya oita 2 days aenda wauyawo 3 days waenda zvandopera poitwa seiko kuti munhu aroorwewo kana kuti aroore nyaya yamauya zvakanaka pano munhu atondinetsa futi kuseni kuno waramba kurooriwa munhu urati ndiri kurara ndamubvunza wausi kuroora vamwe vadikesi varoora ndopandamubvunza kuti ko uyu munhu wanonga uchirara naye wakarara uyu uchizomuka uchiti naimi ndakaneta apa ndanga ndichirara nemunhu nemukadzi handina ko wabvepi zvikanzi hongu abva ombera atanga kuchemeka aiwa kausachemeka ndikutokuudza kuti ndozviretika pauri zvikanzi chokwadi ndinoti ndikarara ndinoona munhu uya padhuze
ndotoshanda kumwe ndikushanda nemunhu wendinotaima asikadeni mukadzi andini saka mwateta mushimadini mwandibetsera zvinoti wasende pana munzo kuti aiwa ndakuti kuti ezero mushanda kuti ndikubetsere kuti ungakwanise imba saka izvo ndinoshanda mabva mabata imwe nyaya mati mimi mamudza kusenda kuti iwewe unofuma wakaneta iwo unenge waneta nemamazvoona sei musingasvikirwe ndozvendinoita handidi kuzvitsanini ndinosvikirwa ine singasvikirwa ndakagara kudai ndogona kuona dari remunhu ndotopedzisira ndakumuudza wototendeseka nazvo kuti chokwadi sezvaita iye wati mwataura zvinhu zvindinotoita ndashamisika kuti mazuva ndakati aiwa ndakagara kudai pamwe ndinotongoroteswa kuti musi wakati kana kuti nhasi pashaya munhu shadai ndopindotangira kuonawo rizuvo rangu oyo ndekuti ndosvikirwa monditerega ndidanize sekuru kana mbuya ange munoona nditi ndoda kuti nditaure nasekuru ini ndokunyepera kuti ndinosvikirwa muti aiwa ndida kutaura nasekuru ndinzwa mashoko yawo maviri ini ndisingasvikirwe ndaitei pamuri ndakanga ndisanditika inini ndotini ndinoprofita ndisingaprofita muti chimbedzai kuona kana shoko rimwe rokuti mundipe ini ndotadza ndaitei pamuri ndakukanganisira basa anditika hazvidi ndofanira kutaura chokwadi changu ko imwe nhava yandasiya apa ndeyembereko mbereko vanhu vane ma30 years vari vese mbereko hapana vari kutanga nokutanga vese vari 2 vakadai uyo anakuita mwana uyo anakuita mwana ongo vese vanda kushandwa hapana fanira kushanda munhu wani topindwa chibereko chiuyu toona mashubu yawo ari mukadzi ndinopa mushonga ndiona kuti chibereko chako hachina kuringa kumusana here anopfeka mushonga chinotendeuka chouya uko ndoona kuti chibereko chemunhu uyu chakapfumbata hachisi kuvhura kutambira chikafu pamwe kana chakapfumbata woenda pabonde woshanda chikafu chinobuda chese achikomuka chese chobuda pamwe dambudziko nonga riri papi kana kuchibereko kana kuti murume kumurume rinenge riri papi riri papo manje pokuti anonga achibudisa simba rakawanda sana hauna simba akumutsidzirwa ndinomubikira zondo kana tukajongwa kasati kalira ndobika zondo riye nemushonga wangu ndotagara murutsisa kuti ndinzwe ndoona kuti chibereko chakachinomuka here ndomurutsisa ndapedza kumurutsisa ndochimupa mushonga uye ndobika nezondo riye ndoda rokumashure asi kunyanya nonga chida bhuru muno manje kuti ruwane bhuru chairo charuwane nonga chida zondo rebhuru rekumashure ndoribika ndotora mushonga ndomupa wodya aiwa vashaikana chitsvaga kachongwe ndobika nemushonga wodya nesupu atise sauti mukadzi ndichimupawo wake murume chimupa wake handiti kana kumadhota kuya noti tinotora simba romurume tienda kunoona kuti rine chikafu here kana kuti harina mbeu kumukadzi woonawo kuti chibereko chake chine mbeu here kana kuti hachina mbeu saka tinogona nemushonga ndangodai kana ari murume ari rongo ndikampa wake mushonga paanosangana handichaona zviye zvichibuda ndozati sana womurume ndiwanga rumutete kana kuti chibereko chomukadzi chakasunga kana changa chakatarisa parutivi paanozoti dhota dakuita operation tendeudze chibereko chako chakafukatira masuo ndatipedzawo ndo vanonga vasina mbereko asi akutoti ndanga ndinomwe murume ndakaita mwana pana ndakaita mwana rudo ruri kumurume asi kana daikaita kumurume ndoshanda vese because kuroiwa munhu anoroiwa wakura ndoshanda vese ndoona kuti zviri papi ndotanga kumuchika waita mwana ko zvirwerewo zvimwe zvako mazuva ano zvanyanya izvi vanhu vane mabig boards esuwo shuga bp munokuzvikwanisawo here izvi bp zvangu ndinouza mushonga asi ndikakunyepereba ndisaitaura apa asi mishonga yacho iripo asi ndisai ndabatanawo zvangu nokuti ndiwane munhu ane shonga nditi wangu ndida kuti ndirape mukwasha postori haabvume mushonga wamumanikidzi kuti ndiwanewo munhu auya achiti ini ndinoshuga dema ndida iwo handidi kukunyeperai shumba hatisati mabp aya inini towewo nayo handisati ndambozviedzerawo hwangu mushonga wangu kuti nditorewo ndidyewo ndizvibetsere but wega ndikuti hazviiti operation utoda kutoenda kuno umwe kuti akubetsere kuti ndizvirape ndega apa ndikunyeperai handisati ndinotomwa hwangu mapirisi ebp izvi handisati izvi zvokuti unonyepera vanhu kuti ati ndinorape edzi ini handizvizivewo
andikuye pasi mishonga ezvinezvo here aiwa ndobata ndichibetsirawo vanhu. Kozoa imwe nhau iri kunetsa mazuva ano pamwe kuda kweurombo, nyaya yembavha. Mbavha vanhu vari kubirwa. Dzinobatika here mbavha? Munozvigona here? Mbavha apo zvangu iri handizvigoni, asi mushonga wacho kuti ndakasimba kuti ndinotora ndichiita kuti ndikupei. Inini mabirwa kana ndiani hama wabirwa ndokuti endei munotorai, handimuchaza kunzwa ndokupai shumba, endei munotonga maedza munyatsi kubata chokwadi uyu mushonga uyu. Seizvozvi munhu wandakapa mari kuti ndiigire zvinhu zvakadai iwe ndotoza kuti mushonga zveshuwa, kana mukamupa waba waenda anofanira kuti adzoka taura kuti ndiita dii. Kana atokwira zvake motokari mheno kwaenda afanira kuti adzoka. Kana wauya uyu shamwari yangu anofanira kuti abvise ita kuti ndotonga muedzere munhu kutombata chokwadi ndokuti shumba endei mutonga maedzera munhu hamene pamwe ndiri kutadza. Pane nhau yamambotibate yambuya mati mimi kana mukadzi ndirigere naye mumba asi ari kunyanya kubuda ndirokwanisa kumuchengetedza futi mumba. Ndozvizvo zvataura kuti imimi manje kana muchida kuti muchengetedze mumba atipe baruka yanourayisa vanhu ndokupai mushonga kuti mubatane nemukadzi wenyu kuti asadini, asabuda. Saka apa muri kuti imimi munokwanisa kudzosa anenge akaenda kare kushedza kuti adzoke mumba make. Adzokere mumba make. Pamwe dambudziko rinonga riri kumukadzi uyu ndiye ari kuitisa kuti mukadzi murubadiri anonga anozvari zviri bari tononga tichida kuona ipapo kuti iwewe hauna dambudziko riri pauri rinokuitisa kuti utadze kugara chii nemurume achibuda achienda. Mumwe anomberwa pachikwambo, mumwe anomberwa pangozi. Kuti mukadzi wengozi unogara naye murume augara naye, ndoomberwa ndoti ndiri mukadzi wechikwambo ndiri mukadzi wechidhoma nogara nemurume haangagare katiti varume vairi mumba pamukadzi wake. Wachida kuchigadziswa kwimanje handi ndizvo baba toda kugadzisa uyu izvi zvakatulipa zvodini tsvina ibude paari usora vakachena udadziwa murume wake wodini. Ko ipapapa pane here problem ndiri murume ndobva ndasangana nemusikana akaripiswa ngozi. Pane dambudziko here zvinopa kwandiri inini murume? Mwaita mushi ndawana mukadzi akaomberwa pangozi ndoenda kunomuroora inini kurarama wacho ndishoma mubereka mwaroora mukadzi akaomberwa pangozi haasi mukadzi wenyu mushabereka vana havazi venyu shumba ndevengozi mukavatora achienderesa vanofa. Mukadzi ndewangu waberekeswa vana nombavha iyi hauna mukadzi ndopa kunetsa banje ukarura mukadzi wakaomberwa pai pangozi. Hazi mukadzi wako kazhinji ukatoita mudzimbi yakasimba unongobudisiwa woenda ukaita mnyama inouraya. Watora mukadzi wangu wazesa mumba mako sei tibereka naye vana neti mukadzi wangu mukadzi wengozi wazobereka vana naye sei ndokuti mugare muchiziva ipapo ndopa dambudziko ukaroora mukadzi akaomberwa pangozi. Uraiti ambuya pachivanhu zvakare inini ndomitisa musikana mwana waaridzi ndobva ndatiza handina kana chandabhadhara kana chii ndangofunga kutoti haiwa vakapusa rega ndiende kuSouth Africa ndobva ndaenda amwana kuSouth uko ndosiya mukadzi. Pane here zvamunokwanisa kunge muchiita kuti murume iyeye azvisangane naye? Wambikisa munhu womusiya wakadaro wotiza ubva waenda vanoita ivo vaya hapana chavanoita kavaya asi ava kutoshushikana kuti munhu akatipira mwana mumba akaita mwana uyu tinomuwana sei handipa muda kuziva kama angawanike sei munhu uyu ipapa apa ndisaita pashanda asi hakwedzisira kuno amwe ndinoita zvangu kuti sati ndatira vakawanda. No zvandanoda kunzwisaka ndezvokuti inini ndamitisa ndobva ndatisa handina kana sendera ndaita sei ndabvisa. Pane here zvinozosangana neni kana ndiri ndatisa? Hakuna kusangana nemi kuti ndoti ndatiza mukadzi wandapa mwana hakuna kunza to hakuna zvendisati kuyepa hakuna kusangana hakuna
kunze kwokutoti ale kuti titsvage tingamuwane sei, kusiri kwokuti vatsvage dambudziko kuti ida titiuraye munhu yakatipira mwana nhumbu kana tomutumira mamhepo. Hakuna mhepo inosvika because hapana chaitika. Havana kana badza rakaombera mudare ravanoshuma naro kuti shumba ari kupi. Because kuombera mukati medare badza renyu ndoro rinosimba rokupfugamira kana kunamatira munhu. Kana vasina kubata pfuma yenyu yavakaombera mukati medare, makangomikisika muchibva mangodiwa aiwa shiri dzasangana pamvura dzakanganisira dzamwira pamwe chete mvura, hakuna ati uyeperana. Vanokuroyai sei? Hapana kukunyepera yapo ndarama. Hapana. Aiwa anonyepa. Kana pane munhu ado kunyepera kuti anzi pane zvinoitika anonyepa. Ndarama. Iko kazvisvika. Tatombogara mabvisa dhora renyu ndapinda mukati momumba. Shumba munere nena zvikati aiwa ana shumba wapinda kaa muno. Imi kandi nomusiya mwaka shumba ari muno kubadanidza kaapa vanhu vairapa ndo panozobva mhepo. Ko takaombera kaa shumba ko shumba ari kupa kabva tiza kusiya izvi. Ko tisina kungoita apa shiri dzasangana pamvura dzamwira pamwe chete apa. Aiwa ka vana vakasangana kumbudzi apa. Ko alright ambuya, pakubatsira kwenyu vanhu pane here gore ramusingakanganwe chimwe chinhu chamakambobatsira chokuti makatoshandisa kuti ndindagona here kupedza dambudziko iri rokuuchika? Vakawanda vandakauchika ntori nevana vavo tova vana vyavo. Ndechokutanga changu kuti tisiye kubata mushonga uchika tichizoendawo nerefari. Ndo chinhu chindisingakanganwe pazvinhu zviviri. Zvimwe zvese zvikungobetsera vachingoenda vamwe havadzoke kana vapora munhu haadzoke kana chakubhadhara ndo vazhinji. Ko vamwe vanoti varohwa nezvishiri, varohwa nezvivanda, munozvikwanisa here izvo? Ndinoshanda. Ndatobetserawo vakatoti vanditadza havo kundibhadhara havo. Vamwe vanoona nikuchembera, vamwe vakaona vakadai vasingasvipiwe kushoma kakuti ati tinomupa dhora. Muzvishiri tinotombotorwa kutoda kusara kufa ndiwe nazvo nokuti zvinorwisa kuti watibvisa tatumwa pabasa redu tinoshanda kukundikana zvingakundikane but unotomborwisa machitopora. Vanhu vanoteya kuti munhu aramba ari kupiriodi umwe achitosvika kufa achiramba achienda piriodi. Iro ndo kubasa kwedu. Oyo munhu anoramba ungori kupiriodi. Pane vamwe vanototaura kuti hatichaende, hadisi kuenda, ndaane 10 years ndisingaende. Asingaende. Umwe vamwe anoramba achitotevera kusingaperi kusvika wopiswa madhiripi kutodini. Umwe achitoenda kuti ndatorusa 1000 chakuti umwe ndatorusa mari yakati achiswa madhiripi zvikwa. Hazviende kuneswa dhiripi zvokushereketwa nemushonga, zvinoda mushonga. Mumwe atouya kumisa mota apa kutendedzana kumwisa ropa richingogubhuka richierera. Asi unopa mushonga wotopora, utadzoka kupa dhora hapana. Zvake zvaita. Zvinonga zvatoita, anouya achizotsvage pauri. Mumwe atoti ndane makore, asi ari mudiki kuona mota dzakaita piriodi. Kutosungwa anosungwa jesu, but anopiwa mushonga kuti atonoka, wototevera. Hanzi dzinonzwa hadzirimi. Ndinovimba tadzidza zvakawanda zuva ranhasi kubva kuna gogo. Kune avo vanoda kubatsirwa ndinovimba muchange zvakare muchitibata pamanhamba ari kubuda ayo. Namba dziri kubuda namba dzedu senguva dzese patinogara tichitaura nemi, patinofamba kuenda kunzvimbo dzakasiyana-siyana tichinotaura nevatinotaura navo. Panoshandiswawo mafuta. Zvakatooma kuti ungochiziva kuti kwakati kuna nhinga anoita zvakati, uyezve kuti ukwanise kuenda izvo kwaari ikoko. Izvozvi so munhu akatobata kamera kubuda kwandiri kuita. Maona zvakawanda zvinodikanwa, saka manhamba edu isusu haasi emahara. Musavati tiri kukutengeserai manhamba, kwete, asi nyaya iripo ndeyekuti todawo kuti mungobvisawo kafiwo mbichana tikwanise kuramba tichienda nzvimbo dzakasiyana-siyana. Honai tiri muHarare, gogo vati vanobva kuMount Darwin, zvichireva izvo kuti rimwe remazuva tinofanira kunosvika kuDarwin ikoko tonoona kuti hakuna futi here dzimwe shangwiti dzinokwanisa kunge dzichipedza matambudziko akasiyana-siyana. Drumas Media, taking you to another level.